kuenda isuku. Pa mastaira. Tine mastaira akasiyana siyana. Mino nimbo kuratitza. Tine mudobani. Mudobani antindowe kuti unonga waka dai jiesh. Akwa. Itaish wakanaka. It is. Uyu ndo unonzi chimbwa mbengwechi musana wakamira mudenga saka unonorwadziwa mudoba nekunyasa ehe ehe kacha uchidi kacha uchidi kacha kana kudi kuda kacha ehe saka ndiwo ii inonzi doggy style musana unofana kuita depression kudai kwete kudai because ukaita ukadaro so ndope kuti ukapinzwa inopinda nemhepo ubvo wasura chest yako iyi inofanirwa kuenda pasi unofanirwa kutora something like a pillow unofanirwa kutora something like a pillow to make it a little bit higher exactly then my breast yako we are not in the from this side muona from this side okay munhu uyu what I exactly what? Exactly. Saka, what you are like? Who can I say? But I have shaitan. Right. We don't got donkey. Saka donkey. In a woman disadvantage, who pins at Maple, Twaino pinza. Ino to pins at Maple. Maple, the goody pine on each pin and borrow pine on each pin that you pin the only she maples, nunga she pin the name aside. Asivana baba vazhinji vanonakirwa nayo. Nayo theni vana mai vamwe havana kuna. Vanobadziwa inobadza. Mhm. Because ukabhendisa musana zvisizvo unonobaiwa baiwa mino mu my intestine. Mhm. Woguma wakudii wakubadziwa. Exactly. Saka zvinoitika zviya zvende zvekuti tinana mai chiburi. Vana mai chiburi vakadzi vanonga vaine kudzasikwa kairegedzerana kukwa kangoitu bho. Akabuda murume akabuda munhu unongoswera akarara shasha inomuka yakarara teno kuroko yakarara kumuka ichishamangai kugera chuya nenzwa raichishamangai simbe yebuda kusada kugeza inetsa kudai isuita kudai chira mwanzi kudisplay ishasha inonga yamuka teno kuroko shasha zvayo yakarara ichisura kumuka zvayo shasha iri kugera chuya nenzwa ra kushamangai kushwetuka bhuruba kuti jambo haina chainoita vana mai chiburi kunosara kwakashama kudai ma small house beche rinoiswa ma ice block rinojegwa nama ice block bhozi beche karidi ratangofanana nehozhwa haidi sauti rikangoita sauti yobva yabatana kudai saka beche rinobva rataitena rinoita inonzi titan titanic munhu kusana kuisa zvima spice baba usaisa zvakawanda kudai usa ma eyes ako kudai so beche rinoita kuku rinodzoka kumbana kudai wambotanga warigeza nemvura inotonhora haidi si wotora chijira chako woisa ice block rako wotodza woisa wotodza ufika ehe then tine chinonzi icho chikapa cherries regai ndikuratidzei anti munoziva vanoziva ridzei kana kuti scorpion scorpion inoruma nekumashure that's what demonstration isache saka kana iri rize hakuna munhu anvune mburu inonga kusa toti mburu inonga iri size yakadai soko saka iwo unonga uri pamusoro panapa saka it's one as simple as that uchimbotenderedza uchigaya munhu kumo grinder inouraya mwana wamwe ne grinder uchienda uchienda inouraya mwana wamwe kana uchikoda imbozvisa ukati 1 what 2 what ga 1 2 what ga 1 2 what ga uchienderana nepesi yekuti iwo wakuda kunosvika here baba wakuda kunosvika uchimbodai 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 omoti ga exactly washo zvorodza irimo washo zvorodza urimo washo zvorodza magara kasa magara kasa kufunga baba manchi woti ga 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 ukada wodzika kudai izvi woti zha zha
Haikudiba. Kana shure yako yaka taiti na yaka spaiti. Haiti yangu. Si. Hausi, atisi kutita kuda iwo. Kudai, kudai. Kutomba zika chaiku igumboraka dai. Kutisha. Kugarira. Sha. Cherizi. You are biting with your spapandula. So this is style number two. Uchi shoshota. Saka this is style kuti chinyatso kubuda trap yeru yambunga ya gaga. So zvinoitika kana zvadaro. Tine iyo inonzi wheelbarrow. Tine wheelbarrow. Wheelbarrow, we won't do no kabata kupora. Wheelbarrow style, mina nifike skin tight na bruba. When did you say? Eh, no kabata kupora. Anti na bruba, ke nifike bruba. Saka wheelbarrow manje ka basko and simbona. Eh? Okay. Saka bata kupora ngwe. Bata kupora ngwe. Sorry. Saka unonga wakadini? Wakada. Eh? Uchinini? Uchishandira baba. Eh. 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 Andi muri kuzviona. Iwe ubari. Ibara. Uchisunda. Uchisunda. Zvokusunda. Ibara. Ubaro. Uchisunda. Thank you so much, madam boss in the house. Welcome. Welcome. Thank you. Uchisunda bara. Uchisunda bara. Your own wheelbarrow. Your own way, Urusunda. Which is Sunda Baba. Hey! Okay, so. Why have another missionary? Missionary. It at all. Missionary, I even danda. Missionary, do you know one to end there? My kuchina mari. Missionary in a size. Size, Yokusimuka. I call up with a flat kunge door frame. Tati missionary in a size yekusimuka. Show them. Mira. In a size yekusimuka missionary. Regai tukurati the missionary madzimai. Chikopo. Weka, ikuwa na kuna zishi, ino zishi. Kapa mwena. Mchika, kukita chika babenzi. Munu uyu. Mm-hmm. Amkona. Hey, my. Kusimuka. You up and. Vaya wanosienda kuchina mwari. Pais kwa shiroji, no baya pasa. Kuti musana usagume pasi. Haushiki. Haushiki pasi ba. Eh. Muchishandira baba muri mudenga umu. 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 Alright. Vaitire gakanje. Nesaiti. Kune gakanje style. Gakanje. Uchiuya nedini. Uchiuya nedini. Hakuna. Muma na mwesha kutabe. Aine yake. Azizi. Ehe. Idakanje. Idakanje. I hope I'm going to have a little while. Don't greet me tomorrow. Said, hey, that's it. I'm going to go tomorrow. And you will see what I'm going to try. I'm missionary, my own tattoo. Musana, with a flat name, better than one flat with a missionary. I'm going to go to the zero. I'm going to go to the zero. Anyway, so, kune gakanje. Kuzoita dama pasi hangona chikopo kopo. So zvinoitika ndezvekuti esa yetu kutaurai mamwe ngechihure hure kutora mari. Hakuna anonzi chihure hure ba because kana kuti aiwa mamwe ndosati kune mamwe anogwadziwa nazvo. Nyangwe ana baba anobvunza kuti mazvana kupi. Mazvana kupi exactly. So try to do something chauri comfortable about. And so, do yangu cheyo yandinoda na brain hotel ipi yacho. So what happened is kuti alright saka kuti ube uri flexible anditi unofana kugara uchi exercise make sure kuti you try your balance then kune iya ema angle embeda yekuinda kunokodorera pakona ichi hapana mbeda wacho kunoenda kunokodorera pai pakona yembeda baba vakadzika pai baba vanenge vari pasi. Exactly. I don't like that. I need to go to for you to try out you have to wake up Makuseni, be on your toes. Exactly. Like, I'm not going to feel so uncomfortable. Saka, if you are in your toes,
Makusenengeka. Go forward, backward. Forward, backward. Forward. Zvinongo rwadza ma first day. Forward. Kuzosvika vakunyatsa kurai. Zvinokuitira kuti waste yako haisi style but you are exercising. Sort of like, you know, the masquats. Taunge masquats. Saka, it's like, unopana wangu wa kugona kulai. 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 Kupepeta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uchienda. Uchienda. 1, 2. Banane rap. Varipo, varipanzi famba inayo, famba inayo. Tripa famba zio. Okay, so, atu bedi nasa naku ya nizai. Hazi meki nga mbo ita oje. Aywa, dresi landa kamika hariti kutu. So, hariti kutu asinzi. Nini, nda ita ye mudogwa. Mudogi? Nda ita ye mudogwa. Ehe. Ndiyo, andani. Ya waita. Ya ita ye mudogwa. Chest down. Ehe. Kiti. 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 Ukadai. Ehe. Ukadai. Ehe. Ye mudogwa. Beche nunga rishita food welcome. Jenge nchiwo mbira. Beche tambira. Nunga nachipuze kuti nyeze kushwira naezi. Misa nishora. Ini niche lukwadi uka nishora. Beche nafu bridge kuti iwakwe. Inyeze kushwira. Painzi pa beche ne ufu. Gorele nzara bridge chini. Madzi mai chiponele pa. Rishi kwa apa. Baka zile village vai enda kukupi. Baka zile village vai enda pa bridge. Pa iwa kwa wakune wakumana bridge vai piwa ufu ne warungu. Voshiri wa ufu. Saka, baka mika pachizi pa beche ni ufu. Mbuya ndedzimwe dzadzini varume. Zvichera. Vaenda pa bridge. Choshirwa. Zvikati ama sente kati munhu wese. Munhu wese. Saka varungu vanga vasingagoni kuti pa beche ni ufu. Zvapazvozi pa beche na pa bridge. Inyaya yekusvirana. Paizi pa beche ni ufu. Waishirwa pa ufu. Saka inini hangu ndo kune vamwe vangashora but isusu atisuzo tongomira pa nekuti mumakereke dzimwe dzidziso dziri kushota vamwe havachina vanatete vamwe havachina vanambuya nanamai vanorayira saka uya hii kutoti tibatsirane pazvishoma izvozvo zvatsikotozira ukaona munhu anonyara kutaura nyenze kusvira naka that person is the ndiye number 1 foot ndiye number 1 inini ndinotouya pachena kuti inini bonde ndinotorida big time ndakatosikwa this body is not a wudu. This is not kane kudya kwemweya kuya kudya kwenyama ndapedza kuti haka yaki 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 ukunga kuti wapezere kwezere hekete chingwene. So what happens is kuti anyway but imi ngavambogana masters vanya kuti didi masters senders muripi where are you? We are too quiet. You are too quiet. Where are you? And Beverly, but I woke up. Ari be Bev. Morise go madam goes. Okay, so now see, mo kona iri iri kamga zira inchi match. Tuna mpani mshongo ni nzima. Oyo. Asili ni nzima yebi. Saka inchi match. Nyaye matinji I kai. Isto. Kanzo ki basi ni banana goyo. Inchi ka. Rino na kira muna nudi. Argu isiro. Ndinogara ndakapa example pana apa mhosva kuti ukabika chikafu mupoto isina kuvharo hachibve ukabika chikafu mupoto isina muvharo chinofuva wese ukabika mbambaira chibage or anything hazvibve because steam inenge ichibuda saka iwe ukati manheru waitwa mudhogwani mhepo ichipinda two poto yako yacho ye uchi haina muvharo hazvimeke sense vasikana one woti wapindwa nemhepo unenge wakutoda zvindorani two woti poto iyi haina muvharo okay. Unenge usingachadzii zvinoita kuti upindwe necoldness mukati okay. And also let's take note mazuva anayaka zvaiva zvekudhara zvekuti vana vanogadzirwa malibya vari vana vadiki iye zvino zvisiyai mwana akure aite 18 years because mukadzisa mwana mudiki kuti aise malibya it's like mukumu prepare for sex vano mazuva anaya vari kukudza I'm going to block you na madam boss. Aiwa Murora ndina amwe nevakondiri kutaura pano Murora ndinoisa petition
ndinonyora petition mukangondi block a chat I write a petition kweni pano ndiri kutaura murora wangu ari pano murora ndire gerere. Okay, so what happened is zvekuda iso o tine beach iri ichi. Can you see this beach? It's my night. Saka zvinoitika ndezvekuti yeah, beach iri itingoti itorigadzira ringori chidiki. Everyone pano kura nongo kura ine chidiki chandai nacho. Ango ne chidiki wotwe kungonyara nyarawo. So what happened is kuti matinji is not really kuti anonagidza munhu anomagadzirirwa. That's be honest. Mukadzi ambonakirwe ne dinji. Because the G-spot ye mukadzi kakiriton is kaprinzi kaya inokaka munhu. Kari pakati. So what happened is kuti this dinji is for the man's pleasure. If you don't care about the man, just leave it. So what happened is kuti kuti zvino biga, you know, anoona ma brake pedals. Brake pedals dzine mota dzadzinofamba nadzo. Saka kana isa ma brake pedals haikwanisi akanzi ma brushes apera. Inonga yakuda kumeswa zvino. Inonga ichingo slip, anoona mota. Inonga ichingoita roll over. So what happened is kuti you need this ninja to grip your what? Makusena uchimuka, and the perfect chiguno kugudonzisa ninja is this one. The middle one. Not the first one. This one. So you wake up in the morning, early in the morning. Hauzwi tu mahombe akakura nditi anobudisa mafumbura akawanda. So tine mhando dzamapechi. Number 1 tine bazvino kwazvo kapeshe benzi katsoka kemene ETC netumwe tumapeshe benzi ETC nekapeshe uswa. Saka mabazvino kwazvo ibechi guru unobudisa mvura ari dimatinja akawanda. Makuseni uchimuka donzei zvako kadinji kako kakutobuda muri kuona dinji. It's coming out. What donza depending to your size what you like. Zvinotobadza, no pain no gain. Kana uchidai kuputa woita zvokuputa puti robuda enda zvirei futi kuti kana wakambodonza acharamba aripo ukangozvara chete anodzoka anotoedzoka kuenda kwaonenge uchita kuperiod anotopera ropariari anotodzoka. Saka ndezvokuramba irinyuwa unoramba uchitongorinyuwa. Saka zvataura tikati kuna ana mai chiburi vanomuka vane maziburi tora ma eyes jega binzi mechi nda kujigwa all size. Enda kui, haikona kukuremedza hamungoona. Kaita zvokuverenga makoment. Hama dzangu. Musazonyanya kudonzesesa asi kana varatidze size iri. Aka ka size aka kari right aka. Aka kakadai so o. Haiwa it's good. Ibecheri right. Chidonza. Chidonza zvako. Chidonza zvako haiwa kabichi kanonga kari on point. Kabichi baba vachi zvachine zenge chaita manje tete mhosva handisi mukona. Idzi nzeve idzi manje idzi paunopfeka pant liner papa zvinobva zvanovhara kuchengetedza chikafu chababa. Zvinonovhara beans ya nechiburi chacha chechiri kuzasuku because remember buri redu rirapa. Zvinonovhara kudai o zvobetserana ne pant liner mepo isapinda kuitira kuti murambe muchidziya muchikondena that heat. Heat iyo yakanaka inokonzera kuti body yako inge iri warm. Handiti murikuona paipata tichitaura nyaya kuti ukaramba uchikotamiswa mepo ichipinda iwo usingazogoni kunyatso zvigadzira kuti zvinhu zvako zvigare zviri on point. Akaenda kunozama zvine zvevezvi kuzodzoka kwauri it's a bit defined. Make a sure andu kunyepera mukona ma style asati tichidzidza vana dama pasana chi unonga uchichemerera futi the dynamic man the bold cutter man ndakuda kumamani kuti usamama iwe tunda zvinotundwa zvipere. Nyaya pane nyaya dzemusuri vatsana kure kuti musudzo anoona kune zvekuti mai manosura vamwe vano inogona kunge iri mhepo chaichai inenge yatoi but for my side I think it's natural. Kozoya musudzo chaichai unotonhwa then there is something wrong kana uchitoita musudzo chaichai unotosimela panguva yebonde. But vana mai vanopindwa nemhepo saka mhepo yapainobuda inonge kuti saka it's other kune zvimwe zvinhu zvagara zvisingafani kupisha ipa mumba mumba especially mumba
It's good. I'm going to put it on the stars. Ende murume ukatoona anototanga kubata ipapa papoto yeuchi unofunga kuti anenge achitsvanzvadzira kutsvaga unofunga kuti anenge achitsvaga buri buri anoziva kuti ragara riripo but anenge achitotsvaga izvozvi zvimanamba 2 izvozvi zvinoda anenge achitotsvaga mumba ngamugare muine maorange baba manombokandawo zviorange pasima ivechizimbembembi chimboenda unononga vachifongora mai baba vachiona humambo kuona mudhunduru webeche nematinji zvakare kuona kuti Africa yakatarisa kunoti kusouth kuwest nekuist ura kudai zvinhu zvakarembera mumba mapedza kusvirana mumba munofanira kunge mune tutauro utu mapedza baba anopukutwa kudai mburu yawo yopukutwa mapedza tetemwe panyaya yekupukutira baba ndakanzwa vamwe vana mai vachiti vana baba vakuramba kupukutwa kuongeza Hanzi mukusunga vana baba saka vana baba vachati kupukutwa bazviro zvavo. Asi vana baba vachati ba. Eh kune vari kusunga bati eh. So what happened zvekuti kana baba asingadi kupukutwa kugara nekagubhu kenyu kane mvura inotonhora. Suka. Kutonga machawa. Machawa akatunda anosuka. Nemamoslem. Nemamoslem machawa. Machawa akapedza kuuri kana kutaweti. Vanochechedza kuti kuti. Ndakasangana ndakambosangana nemuchawa mutoi. Thank you so much for masters. Thank you, thank you, thank you. Ndakambosangana nemuchawa mutoi. Indandiri pangu pachimbini. Iye wanga aipake pachimbini. Ani munzo kuti nditete mhani ndiri tane mborosha. Masika diet munga tichiparenda zvangu sababa. Ndapinda mutoilet iye wabudisa yake mbori popo watunda ndikati ndikutunda. Ndikuona. Apedza kwakutora kachigubhuka kanga kari munhaa kachigubhuka ya. What I can't find my earphones. Wakuto rakachi gubu kanga kare muna. Kudiradira. Kudiradira. Nyambisi wamuno soke mtundo mapenzi kuto. Ajiri simati. Plus zvino basira futi lese vana baba vapedza bonde zvezvi. Vakatora mvura inotonhora. Vakagezawo muchibhaketi chamai chemubhedhuru zvinobatsira futi kuti second round ikasire kufema kurohwa nemhepo ikasira kuti changamu changamu nana mai futi mukapedza round yokutanga haikona kungorara neuronyo huya hwese hwakandonyera mukati munoziva chii mbeu dzemurume dziri dzega it's okay mbeu yemukadzi iri yega it's okay but mbeu dziya dzikasangana mapedza kusvirana panobuda biogas panobuda madoritosi amunobuda masvirana mumba munonwa huhowe nehufishi hwehurume nehukadzi panonwa kuti mai vati kapu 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 mvura kumuka unoita kuti uite fresh wapedza unochingamidza mbuya kudai kuratidza kufongora kunoita kumba ati wapedza kwakumba ati chonjo kudai vakutora kabhaketi kuti kupeko usanoona nesipo uno distant ende wedzere ipapo tete vanhu vanofarira kunomona kupinza chigumwe Remember, unenge uchiti nzwara nepa wabva kukitchen kunobika maspice nei wazora mafuta edai ekubleach tirana bleach mo wakukangano wakunochingamidza munoziva kuti munoita infection nazvo madzimai ndotosaka mapecha chimuwa becha munoita infection becha rigezwini sipo kumba thank you so much thank you so much thank you so much thank you so much kumba utotonona kuti kopo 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 kuita chikopo kopo kusuka beche rako zvino masemza baba anobuda achimhanya haanyanyi kunogara no monwa ukangoti uchibva kuitwa na baba kutonochonjumara kudai pabhaketi anobuda zvese bvo anobuda saka zvinoitika ndizve more blessing makombe thank you so much for watching makombe makombe hatikudei pano hama hatinyanyi kudzifarira vedu vei aiwa ndikaona paine hama ndichaedza kufishi nehuwowe hufishi hufishi hwehurume nehukadzi hwakasangana ndinogara ndichitaura kuti takambongoenda kwamamwe madzimai tazahamba itoimba hosana tasvika mumba muya takatanga kutambirwa ngepamba padoo ndaipinde postori
kupinda mumba takaita senge kuda kuti haiwoza kuti kacha kacha kuti haiwoza akuda kuti kacha kuda kudai kuimba mavhesi etsisi hazvina kubuda mumba maka muine mhukutira mukadzi ngamuke ngavari active tinoita nesimbi muchasvirwa ruminana house girl nana babao atisi kuda kuva one sided. Vashika vacha gezi, vacha kweshi mazino. Who does that? Tu musudzo wechi shake shake uya. Wakomana na makambonzo wechi musuri chemasese. Chimusuri chemasese muno chiziva zvakanaka. Kune vamwe varume vanotoitira kupfidzisa muzvizira. Vasingadi kukoira vana mai kumba kunyaso mati nhasi ndinovamwira masese. Munhu kuitaita mazuva nemwedzi achingomwira mai masese. Munhu anosvika kumba kudungu kuchikwete kungoda kunoita musudzo chete wemasese mukutira haikona ipapo murume varume vazhinji vasingagesa kusi kushata ikoko kuita unga terapia kuita terapia muhomboni terapia eh terapia dzie dzema mose inodzi dzichimara vana vana baba vakuda kukisa kusingabviri mazino akapaikira zvimakarwa zvemasese muhuru forge yechimonera yanga ichisvitswa meno oita kunge dirihora. Pass. Maniki dzai vana baba kugeza vana mai. Thank you so much. Ashley, thank you so much. Maniki dzai vana baba kugeza. Uyo mo mukunda. Thank you so much. Thank you so much ne masters mo. Thank you so much. Munhu kushata vedwe kune vanhu vanoshata vedwe. Shata inside and outside. Inside. Physical and spiritual home and away. Hapana chinhu chinorwadza chekuti munhu adonza matinchi. Wadonza manzini. Wadonza manzini nini. Wadonza manzini nini. Baba wane mgondo. Wongoti kwanguyo. Kwakoyo. Kwanguyo. Kwakoyo. Shasha kutu. Nekusura. Ngati dafi. Hauna kutunda. Hauna kudini. Utori pa dry mouth. Apo waka donza manzini nini. Wakaita chikapa chengwena chikwa maimbatete mosha. Kuita wegaka njamae mana kufamba nediu. Kufamba nediu. Chikopo kopo. Baba wachindo ita 1 second. One second, mai vaswera vachishena shena vachishena shena muswere wese vachikiri na mumba nekugezesa vana nekudhaya musoro wekuisa mali vagokubikira izondo vagokubikira imaguru nematumbu kuitirwa menyu yakanaka yekuti baba munyatso pefoma muimba yemukati baba zvenyu mosvika makarohwa nemasesi mosvika mungoita ungo kwanguyo kwakoyo kwanguyo kutonga nasvidafira rarua kwanguyo kwakoyo kwanguyo Kunyanya madriver, ma traki driver, ma chauffeur. Nasi ndo kupedzera. Vana mai havatundimba neround rimwe chete rekutanga ba. Thank you so much. Mai, pano vano kwende masters. Ndi Brady. Talent show. So much. Thank you so much. Brady, ndamuona na talent. Zviro zvakangooma kuti uno someone threw 1000. Who is that person? I will find you. Look for that person. I will find you and I will thank you. Who are you? Vana baba misana ngai si. Orinda. It's Orinda. Amenand, thank you so much. Amenand, thank you so much. Hey, this woman sweet my heart.
Patience. Thank you so much, Amina. Thank you so much. Patience. Thank you so much. Mainand, check your inbox. Murukutadza neiko vana baba kuzvishongedzawo kuti mare spirita enyu asimbe waya ndatichitaura kuti vana mai hatiuye ne round rimwe chete because round rimwe chete munhu wese anenge ari hot but vana baba munonyanya kuuya dani vana mai pesi yana mai inotinonokei dani yana baba handimurikuona saka vana mai vanotouya pa round rechipiri saka imi kana baba musinga kwanisi kupinda pa round rechipiri makuita kunge nguruve yadozwa nemukonde uva sex is like worshiping tine morning prayer praise and worship exactly over but praise and worship ndo pekuti unonga pakurwa madunamis iyo dzenyasha dzese kuchemerera kwese kuchemera ngadziburuke maika kana wakambona kuti kuti unotaura kuti umiyani mbo indakasangana nomwe munhu andakambosangana naye rega ndingokudze ndasangana nemunhu yauya zvaka zvatanga kuitika ndakutotaura pane vanhu Nzeve dzangu dzikobva dzadai kutonga dzavharika kudai. Kuvharwa. Zvikazi tuka mai yako. Tuka ini. Ndakatuka ini ndakapotseke. Ndakapotseke. Wanakirwa uno kana ukazi tuka mai yako ndakazotori greater ndapedza ndatotuka. Wanakirwa. Ndakapotseke. Zvima traditional kudzo na baba. Zvima zundo. Zvimwe zviro zvisina zvisingawanzi mafuta. Zvisina mafuta akawanda. Handiti. Mazondo vana mai vanozama wanakirwa kusvika pakutukiswa hama zvazi tuka hama dzako kana uchibu uri kudoti tirambe tichienda mberi tuka mai yako ndikada ari saka vana baba voita sei ava vari kuita ma 2 seconds chekutanga nechechapindi kudai chekutanga nechekudai so if a man kana uchiita uyu either unofana kunga uchitarisa chikafu chauri kudya diet chakaita sei vana kune ma remember tete mune point yekuti imimi message yamandiratidza yema driver vari kumwa ma dragon but ma energy drink anouraya mboro kufa kuti fi ukatsvaka muroi pasina muroi kuti uzogona kuimutsa yapa koma pakada yapa mbo number 2 murume haadye ma ice cream ma too much of mama then kana ukazoona zvazvoda so vakadzi vanoita ku period but varume havaendi ku period try mwana guchwaya panozi chinyi zvimbuya mbuya zviya zvinoka zvitenga buy that guchu clean mapura zvinofana zvemufana wakudzi mukanda nekure kuti kadauri mhiri muchemedza mbuya dzitokanda diri mhiri iko ha so that's the thing it's also when we come here in it I'm not a pretender me I do I'm not here to pretend zvima hebs zvana mufani chimuka izvi zvana moringa izvi mese munozviziva imi moringa yakanetsa paZimbabwe apa AIDS yarova vanhu ichinzi ino boost immune system ma hebs amunoziya but munenge muchima ignore you know muchi ignore iyezvi zvikwakauya COVID kukanzi zumbani ava muvenya havasati vatombori testa zumbani munomirira kuti mutange maatakwa mhai kuti muzowana kumazumbani muzowana kufukira zumbani zvinhu ndezvekuchanga mukira zvisati zvasvika pauri zvinhu ndezvekuchanga mukira memana kwete kuda kuzotanga kufamba kuzinanga maemana nekuti nesireza haichafambi tukamai ndikadai minga zvavo izvi nemiwo mai mukaona muri panzarai ibvunzaibvunzaiwo kuti vedu wendobatsirike piko vedu wendiri muzvara babewa kwangu Otherwise, I think communication is the best. But I don't know how to do this. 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 I don't know how to
Langela, thank you so much, boss. Thank you so much, boss. Ne master. Tine mhando shanu. Zembo number 1. Tine mboro shungu. Ndo tumboro twete tutiki tiki twete. Tunonga tu banana. Tunonga tu banana tubishu twete. Mamwe mastaira haite ne tumboro itwotwo. Tine iyo anonga chinzi kamboro benzi. Ndoo kamwe kamboro ke kanongo mira mira tutete twa but twakareba tunongunga tuchipezereka pezereka. Tine manzara ya pera. Ndoo mipeshwa. Yakakura dai. Boss waita futi. Aiwa thank you so much boss. Thank you so much. Mipeshwa yakakura kudai so inoka yakakura kureyo. Ino ma drive ira inoita zvakakosiana. Then tine munonzi chikwe. Kwazvo ndiri kuvuma akadzi munonzi chikwe. Ngaiwambira. Zvakakosiana sena. Saka know your type. Tine anadora. Hey! My boss is going to my boss Doreen, thank you. Doreen, thank you. Saka know your size. Know your weight. Vanadora lini. Tina vanadora lini. Kana wina dora lini. Styra. Ziva styra. Nindra na dora lini. Kana doggy. Haisiku shika. Kwazi ka dora. Anisiku discourage. But unonga wino diki. Dora lini hainyati kuzo shika. Kukota kumbeli kudayo. Uko doggy. Ndi zia zia zia. Nunyata kuta overhaul. Kuvara. Maburi yese kuvara. Waneka vata ni wakaza. Magakanji. Nekugariwa. Zvinofamba. Razi nekudyana na binzi pakakosha. Binzi yaino unodetemba. Unoda kudai kudai madzokudai kudai. Hanzi dyana nai. Ndakato pane rimwe gore munoziva inini ndine my ex near death experience. Ndakapotsa ndafa nebonde. Ndakamboita rimwe gore rekuti ndakaita semunhu ane ex ndakatomboita ndakambofunga kuti pamwe asi ndine epilepsy. Ndakagwinha kuti ndakati iya kuchicha kuitika kuitonga munhu une epilepsy kuti pipi pipi kuzwa gotsi rese iri ndopanozuka rwa gotsi ndopanofunga pin number baba wangu achiramba ndinotaura ini anotaura ndikanakirwa ndotaura ini pin baba gara nyama zvose. Hey, check account yenyu ya PF. Man's happiest moment. It is the biggest time. How can I get one out of the Mipini? 112 05 33216. Thank you so much again. Party King. Party King, thank you so much. Double okay. Pana vanemu vunzere tisatiti vure line. Aba manja, ndika vura line ka. No why what ndaka hotspot because wifi iregandi disconnect. I think I hope regarding boys to connect the line vanhu vambo fona. Alright, vamwe vangada kubvunza tete kuti saka mishonga ye number 11 kana kuti mishonga ye inonzi chechimi. Mishonga yekudziya muiri, mishonga yevarume. Kuti bata tinazvo. Kuti bata tinazvo. Mwana wemhofu. Mwana wamhofu, thank you so much. Ana mhofu vanombo. Thank you so much. Okay, let me pin the number there for those who want to see their site. Vanoda kutaurawo zvavanoda kutaura. Timbonzwa and I'll try to disconnect. I think Wi-Fi inonge ya strong. +278. Kune vana baba vazhinji tete mhosva. Vazhinji vacho vanoti vazama mishonga yechiboyi iyi. Nhengo dzavo dzoramba. Be honest vana baba munokangana chazuro nehope muono ngachinda. Yeah, mukabuda kunze uko vana baba musanyanyoda kupukutwa munosotwa kusumba kumunosotwa kuzishwe vakusvika kumba kango vakamwe chete wepira haichamuki kana kusatomuka kana haichatomuki makuya takukupai mikwapura mune mikanda iri mhiri mifana yembudzi pamwe yongosimba kungoti darike imbichana. Ba muchata uriba kuti makasungwa kana kuti munenge musingachatozii kuti makasungwa because makore anenge afamba makachengeta chirwere chingori mumuviri chete. Tadzoka it's +278 1 triple 5 8 1 7 7. Those who want to call our line to talk
Timbonzwa or your side, we are Timbonzwa. Never have any sick kids sing a pair, which I won't know a jammer. Van a sick kids silk pair. And the look and the same. No, go by a step of shame. Go van very people for like. Mashiro on the line. Hello? Sextron Mashiro on the line. Ah, Amy. Fort Adriana, no phone, Chica Dazin. Hello? Hello? Hey, am I Maswara say? Oh, that's where I tell my teeth with my pinta by my shiroli. Hello? My pinta by my shiroli, am I? Hello? Hello, Maswara say. Hey, Chukunzo, Baba. Ase muri pamusoro pemunhu. Hello. Aiwa. Alright, taurai kavaterere vakaterera. Taurai tinzi. Hello. Eh baba, takaterera. Vanongova pamusoro pemunhu. Musafona kana musataura. Fona une zvekutaura kuti ini ndoda kuti chakati chakati chakati. Wotaura zviro zvako. And it is to those who are sure we take my bedroom and again but check among private and security. Call hello. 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 Hey, Maswara say call. Call hello. Hello? Hello? Hey, Maswara say. I don't know how to do it anymore. Muna da wombe, ndo ya mui na yo ere kana kuti muchukuto chaka. I don't know how to do it anymore. Kovaruku besere pa sure penya apa, ndo wa ne wombe vacho ere kana kuti. Vane kabatani. Tikati varipa side penyu wa ne wombe ere kana kuti vane kabatani. I was going to go to the phone. That's why I was going to go to the house. Call hello. Hello. Hey, Maswara say. I'm not sure if you're going to be able to do it.
unozondibata ndokundo wozondibata ndinawo wowedzera okay kwa mashamba yangu inoti mungu angeti bureka wonga ebuna kuanza kumsana tsiku anodi angu chanzi shamari yake irikuita kwati anza nusa every year anobuda speak no mara kuita gorera kapera zvimwe zvacho anhu anomboita kana akaona ore aedza zvechipatira zvikashupa ukaramba wedza zvimwe anoraedza zvese ozinye kutoti anenge asingadi kuchikwenda kuchipatira kana kuti kana anoedza atoorera futi kuchipatira kwacho zvinoita ndizvo ukarapwa sick unofanira kuenda nepartner yako saka ukaenda iwe uri wega unodzoka unombora futi imwe woenda kupi unombora zveimwe saka imbopore istaipe sick ipi. Alright, do not change. Hey, I'm not sad. I'm sick. Plus 2788177. Anyway, we thank you so much, those who are watching. Few view. Full view. Hey. Muisile Sex Tron on the line. Eh mas Mati murukutaurira pasa mai murukutaurira pasa. Ah ari kutevera live kumashure saka zvinoshupa kuti hallo. Zviri sei maswera sei? Aiwa, ndafara zvikuru tiriki taurai zvenyu, takateerera. Tiri kuti nokuti inini ndine munhu wangu akakufambidzana nawe anomwatire mazikufuku akawanda anodyasisa kutire mazikufuku akawanda zvisiheutikanhu hazvisa inongotira padai hazvisiheuti bakumu saka pamushobo ndondorungotira pata kola vana mai vane nzara mumba muchokwadi vasikana vana baba musadaro wai wakana ukafona uzofoni futi but tinonga chiro pamwe mukana hallo kola kola hallo oh hey maswera sei zvino tinasiya kola hallo. Hello, cola. Hello. Hello, teacher. Moshan, what's your name? Hey, Masfera Singh. Taswira, Masfera Singh. Taswira. Taurain, Chakatirir. Hello. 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 Hey, Maswera say mkom. Hello. Maswera say. Maswera say. Taswera, Maswera say. Taswera. Ah, ini nambu hii ya. Iko wajeri chukuli na kita kwa hii. Ah, istinona kajis Maswera. Awa mai mana wana na kazo kwa jee wana zototeza. Ha? Mana ni? Wana na kazo kwa wana zototeza. Kutete isu? Kwa njiji tu zini kuhilitate ya tumakini zati. Eh. Oa wadi kutudonza? Ah, wazikula na hizi nini. Mimi, asi muna tufarila. Ha? Muno tufarira here.
Kuti unamuzadzo se asi ya adi kuchimbatsaira
Ame kachungu da sera yake wani yo. Aiwa Unongoita havu mitetano ngoda zvake. Mira ndikuta mira ndikuta. Ari ipo here? Ari ipo here? Titaure naye timudze. Anapo enda kubasa. Teerera ndikutaurire. Zvakara ndikuti take charge. Usamirira kutangwa kana kukumbirwa bonde because ukakumbirwa ndiye anonga ine overpower. Tora murume wako. Woita unga achijoki joki kuita style yakaita kwa chihule hule bedroom. Pushira baba pambeta. Wa pushira pambeta shasha noti njanja njanja uko kamboro kali mudenga. Vanofara style ipi? Ya vanokuita iyo. Iyo kumashureka iyo. Mudogbani. Mira unzwe manje unovava wasunda pambeta mporo mudenga shasha yadona. Wobva wati mira, obva wati mira. Wotora chiyo gati wodira pamabhora baba pamuchinanzva. Mapedza kunanzva endai muno igarira ipapo. Shandai nayo makaigarira. Plus the moreover, muno unova kumbira ndokumbira ndokumbira mufeka blindfold for today. Wova sunga madziso muno mula la. Wova sunga madziso baba pambeda rikiti. Wobva vavarizha heavy big time kuvakurunga. Kana usingagoni futi ndinoti safuti kachika pakapano. Wala rija big time kuva kurunga heavy zvekuti madzisano sara chuka sempudzi yanda nekupirwa today's bet. Our network today. Ayo pakana zvakafana nateteka iye kudziwa yamabuchata vai. Ndinoita otesera kuti chinje zvaiza hapo kuti ngotsa Ah, shemai unotomukumbira kuti varukana masters. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Sebastian. Ah, Hello. Hey.
Subscribe. More advertiser music. Tipei mari tiku advertiser ya mudi kudoku omera nwe. Tohire tana pongo. Ah, shaka oma vedu. Yes, saka ndo nyeza tanga tawe ya sabi naswa. Tatandarisa, tatandarisa. Tatandarisa. Masinga ziri kuti shunu wani kwe pi. Tatandara maningi. But I tete, wana babam. Trust, umana trust kubalai vishita. I really want to appreciate cutting both tender my star senders. I want to tender you so much. Those who send us stars, we really appreciate you. They say thank you so much. I can book on their out of their heart. Thank you so much. With your love is unforgettable. They say that Tataura Mazitawa sender. Thank you so much. Thank you so much. Mainandi Olinda Chapel. Thank you so much for your support, Mufunge. I want this also. Answer Sando. Kuneva chada mikwa pura vana vana na baba vane ngasinge ni disirku ngasinga. Tawuta ora chishona chiche vano akuru sambuya ka. Vana na baba vane ngasinge ni disirku nyato ngasinga. Dibate tuwane mbatila pamuchete. Peji rangura tego hapo na mosha pamso. Pa caption. Pa caption. Ukakukulikia baba pina kuja indirect. Kana wenda kupeji kwa mbunu. Ndokune namba tachu. Mbunu tuwana namba zangu. Tuwane kubatila na wana baba. So that is suite 50-50 mumba. Nemisho nga ya kuzisa mwiri. Ye kujora. Stonyeni. Yaka wanda wanda mifali chimuka. Jifumuro. Yaka waka wanda maebsa atina umufunde. Depende na uchi uo unigo uchida. Dokumbiro wa shukumwe. We are here to help you. That's nice. Toisa say, okay, you just click the star option. It will send on its own. Hands amas M. Sikune wangu wakubunza mcomment section. Tete kuti how do you send your parcels? Kune wari ku Europe. Kana watu kune wari out of Cape Town. We use... Kana if you are around South Africa, we use PEP. That means kuti pa every transaction ni chaitika unwesa 60 rand ye PEP. Or 100 rand. Kana 60 rand for 7 days, 100 rand for 3 days. But if you are outside South Africa, we use post office because DHL vanoramba mshonga ye South Africa. So post office ndiye toshandisa when you are sending mshonga outside of South Africa. So that's it. That's it. Anzi tode elastikola. Ayo miregatino zoro. Ayo miregatino zoro. Thank you so much guys for watching. Miya ndatura script. Ayo ndatura script uti umano. Aywa, thank you so much. Anzi ndoda mshonga. Ndoda mshonga wawe manzi. Machendi. Kuna e clever. Kwa ato hiko mshonga. Mashwada. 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 Mashwada.
zara mvura ira atodi. Nevari kuita urume usina kusimba vana baba tibate. Ma infertility vari kudawo kugesa zvibereko tibatei. Tibatei vana mai mugezawo zvibereko vana baba wavo kugezawo system yavo. Unozoti vanhu vanononoka kubata mbereko vachitadza kuita zvimwe zvinhu zviri simple. Handisi mukuona. Zvimwe zvinhu ukaona waenda kuchipatara zvikaramba. Tryawo maherbs edu atinawo anokubatsira mufunge. Hauzivi chakakodza nguru yevasikana. Zvimwe zvinhu zviedzwa chembereko achiri yakabika magweka mamuto. Zvatisinawo hatina, zvatinazvo zvinenge tinazvo. Aiwa zvinoka zviripo. Asi thank you so much Simon and Tete Moshata. Dzaiwa thank you so much guys rega tinovata. Plus, vanhu kana mchibata Tete Mhosva, don't just say hi. Munhu anowandirwa. Even inini wacho kuti hi ka. Hatipindure zvekumhanya, just say hi Tete Mhosva, hi gogomeke. Pamwe romo namba. Hi gogomeke, hi Tete Mhosva, inini ndine problem yangu yakadai, ndirikudawo kuitirwa zvakadai. Just go straight to the point. Because ukangoti hi ma hi hi acho pa.